Gendrana, da gendrana, da gendrana, da gendrana, da gendrana, da zote de ah. Mwe mucheno taura une imwe revelation iwe na mwari muri vavira anditika kotora kuti mwari vatipatsire vachitire zvakanaka nasi tira kuti mbodzidza haleluya itopic inotirwadze bichana isingafarirwe nevazhinji asi ndiyo ine mabreakthroughs akawanda haleluya tira kuti mwari vatibatsire vatiitire zvakanaka mangwananano haleluya kana ari angapembera topic yandirakupamanandii isingafarirwe nevanhu vazhinji asi ndiyo ine mabreakthroughs hobhoni ha giving orit hanzi giving mamuda kuti giving saka ndava kutochinja topic ndikatibatirinawe giving mati dikone tithing which is giving andi saka tava kutochinja musambo takupinda munhau yegiving haleluya vanofarira kupangani tochingobata nhau yegiving andi ndozviripo ndozvabuda musarudzo tati mwari vatibatsire john 3 verse 16 iri kutaura iye chiti for god so loved the world that he gave his only son that whoever believes in him shall not perish but have eternal life haleluya haleluya panapa tiri kunzwa kunyange namwari mbuna anditika zvinonzi vakapa mwanakomana mumwe chete oga haleluya anga ari one ndobva vapa kuti iwe neni tive zvetiri anditi its because mwari vakatida so vakaratidza inonzi giving anditi vakatipa tatopinda munhau yegiving apa tatanga kuparira nekuti mwari ndo vakatida anditi vakatipa mwanakomana wavo anga ari mumwe chete oga anova iye jesu kristu kuti ani naani anotenda kwaari arege kufa asi kuti uzova neupenyu usingaite sei usingaperi so takapuwa jesu haleluya iwe uri kupawo mwari chii tatopinda munhau yegiving anditi right toda kuti mwari vatibatsire ndaforisa iri nokuti ndo notigaidha haleluya kuti ivo mwari mbune vakatipa saka isi tinofanira kuitawo sei haleluya luke chapter 6 mondiverengera vhesi ya 38 pane special promise yakaitwa haleluya panhau yegiving luke 6 38 ndiverengereo nechishona chaverenga luke chapter 6 pavhesi ya 38 ipai uye nemi muchapiwa muchapiwa mumaoko enyu chiyero chakanaka chakatsindirwa chakazunguzirwa uye chinopfachukira nokuti nechiyero chamunoyera nacho muchayerwawo nacho haleluya ii special promise haleluya and ndiyo yega yakanyorwa mubhaibheri shoko ramwari ispecial promise yekuti ukapa chii chinoitika luke chapter 6 verse 38 haleluya rechirungu robva rataura richiti give and it shall be given unto you handiti ipai nemi muchapiwawo hatimbopecheta handiti but the more you give the more you receive haleluya and mwari vanotipa zviri maringe nekupa kwedu handiti haleluya tokuti mwari vatibatsire panhau yegiving zviri kunzi kuti tiwane tofanira kupa handina why because handipa handiti but bhaibheri shoko ramwari rikuti give and it shall be given unto you haleluya panapa tati tingodzidzisana handitika chibatsirana indichidzidza imi muchidzidzawo mwari votiitira zvakanaka ini samakufa handina why because handisi kupa but ndiri kunzi give and it shall be given unto you zvino zvotiitira zvakanaka zvakuti mwari vatibatsire vatiitire zvakanaka regaiti mhanyi tende pana genesis chapter 28 pavhesi ya 24 ndotipa tiise mavhesis ai panapa ndakubata nhau yasimudzwa nadikonesi yetaisa anditika give and it shall be given unto you panapa takangobata yedu nhau yetaisa yataurwa namudikonesi ndoti kuna genesis chapter 14 genesis chapter 14
verset 18 jusqu'à 24. Ipapo Melikizedeki mambo weSalemu akamuvigira chingwa newaini. Akanga ari mupirisita waMwari wokumusoro-soro. Uye akaropafadzwa Abraham achiti. Abrahama, ngaaropafadzwe naMwari wokumusoro-soro. Musiki wedenga nepasi. Uye Mwari wokumusoro-soro ngaakudzwe. Akaisa vavengi vako muruoko rwako. Ipapo Abrahama akamupa chegumi chezvinhu zvose. Mambo weSodhomu akati kuna Abrahama, ndipe vanhu uzvichengetere hako pfuma. Asi Abrahama akati, kana mambo weSodhomu ndakamusimudzira ruoko rwangu kuna Jehovha Mwari wokumusoro-soro, musiki wedenga nepasi, uye ndakaita mhiko kuti handizogamuchiri chinhu chako, kunyangwe rushinda kana rukanda rweshangu, kuti urege kuzoti ndakapfumiswa naAbrahama, kuti ndakapfumisa Abrahama. Handina chinhu chandinogamuchira kunze kwezvakadyiwa nevanhu vangu uye mugove wavanhu vakaenda neni Aneri, Chikori neMamure. Ngavatore migove wavo ivavo. Haleluya. Panapa tiri kunzwa Abrahama anditika, titakutaura nawo yechegumi. Zvinonzi Abrahama akaendesawo chegumi kuna mambo Melikizedheki. Anditi ikoko ndokwakaendesa chegumi. Zvorevei? Zvoreva kuti chegumi ndechaMwari. Haleluya. Ende hazvinombotanga nemakristu anhasi. Vamwe tinotadza kuindapureta shoko raMwari. Zvinonzi machechi amanje manje haakunyanya kuda mari maningi. Apa tiri kunzwa Abrahama wakatoti wawana zvese zvaakawana, hanzi akaendesa 1/10 kuna Mwari. Haleluya. Ende akataura aiziva kuti kunyangwe nemabreakthroughs ake ndokwaari kubva. Ndosaka aizoti, ini handigamuchiri zvimwe zvinhu zvemunondipa, but ndinoziva kuti zvangu zvichauya. Haleluya. Because anga apa aiziva kuti achareceive. Haleluya. Ndiverengere chapter 28 ya Genesis pavhesi ya 22. Saunzwa Jakobho, chii chakaitika kuna Jakobho? 28:22. Chaverenga Genesis 28 pavhesi ya 22. Uye dombo iri randamisa sembiru richava imba yaMwari, uye pana zvose zvamuchandipa ndichakupai chegumi. Mababatisisa, hanzi pane zvese zvemuchandipa ndichakupai chechi chegumi. Haleluya. Jakobho akapromisa kuti pane zvese zvendichawana ndichapa chegumi. Haleluya. So chegumi ndechaMwari. Tiri kutadza hedu kupa Mwari chegumi, but ndechani? Ndechavo. Panapa tiri kungopiwa an example yekuti ndine mabhanana 10. Kana ndine mabhanana 10, Mwari vari kungoda 1 bhanana chete. Haleluya. Iwe wodya hako 9, ungatadzo guta ne 9. Ndotipa bhiswa 1. Ndangopa hangu ka example kari easy. Nekuti pabviswa 1. Handiti totoguta. Mwari votiitira zvakanaka. Right, ande kuna Matthew chapter 23:23. Tonzwa kuti Jesu unotaura kuti kudii apa tambobata zveOld Testament. Tabata hedu Abrahama naJakobho. Jakobho achiita promise yekuti Mwari ndichakupai chegumi pane zvese zvemunondipa. Haleluya. Nokuti anoziva kuti zvine ropafadzo yazvo. Satonzwa kuti Jesu akataura kuti kudii kuna Mateo chapter 23:23. Mune nhamo imi vadzidzisi vomurayiro nemi vaFarisi, imi vanyengeri, munopa chegumi chezvose zvinonhuhwira zvinoti mindi, anisi nekumini, asi munoshaya hanya nezvinhu zvinokosha zvomurayiro zvinoti kururamisira, ngoni nekutendeka. Maifanira kuita izviwo musingakanganwi zvokutanga. Haleluya. Tisingakanganwi zvekuita sei? Zvokutanga ndezvipi? Ndiyo mirayiro yatanga kubatwa yanditika. Hanzi mune nhamo imi. Haleluya. We are neglecting chegumi, but ndo chinhu chakakosha. Haleluya. Gosi takuda zvimwe zvekungoti notakurarama muNew Testament munguva dzenyasha.
tichinegelekta kunyangwe nezvimwe zvine pundutso dzeupenyu hwedu. Haleluya. Malozi. Haleluya. So panapa hama dzangu, Jesu wakataura zvakanaka una Matthew chapter 23 23. We should not neglect chinhu chinonzi tithe mukurarama kwedu. Haleluya. Tikapa chegumi chine mabreakthroughs akawandisa. Chegumi chinoanloka zvinhu zvakawanda. Hande yedu kuna ngatimanye kuna Malachi chapter 3 verse 10. Malachi chapter 3 verse 10. Tibve tangu ibata tobva taenda kuti pane zvimwe zvitongo tibate Mwari vachitiitira zvakanaka mukati mezuva ranhasi. Tisingakangani that special promise, Luke chapter 6 38. Give and it shall be given unto you. Malachi 3 verse 10. Uyai nezvegumi zvose kudura kuti mumba mangu mugova nezvokudya. Ndiedzei muna izvozvo. Ndizvo zvinotaura Jehovha Wamasimba Ose. Muone kana ndikasa, kana ndisingazarurirei, ndisingakuzarurirei mawindo okudenga, uye ndigokudururirai maropafadzo mazhinji zvokuti muchashayiwa kukwaisa. Haleluya. Manzwa zvataurwa panapa neshoko raMwari. Hanzi uyai nezvegumi zvenyu, handizi kuimba yaMwari. After that, kana muchinge maunza pane zvataurwa panapa, kunzi ndichakuitirai. Hanzi muone kana ndisingazaruri. Haleluya. Pane mamwe madhoza anenge akavharwa, ukangopa chegumi chete woona kuti Mwari havazaruri here madhoza akavharwa iwayo. That says the Lord. Haleluya. Ndozviri kutaura Mwari. Hanzi ndichakupai zvinhu zvakawandisa, because mangopa chino 1 pane 10 zveminazvo. Haleluya. Yeah. Mazvonawo chegumi chinobhadhara. Ndangopa hangu chino 1 ndowana zvinhu zvakawandisisa mukati meupenyu hwangu. Haleluya. Yeah. Panapa tiri kutaura nechokwadi chinotirwadza. Kune vakambobvisa chegumi vakazoregera. Unoona kuti mwedzi usingabvise chegumi maproblemu hobho mumba. Pana anotendera neni? Kana makambochibvisa chinonzi chegumi, mwedzi wemusingabvise chegumi, haurwera hupere. Munoona takusvika kumandendi mandendi, mwana anorwara. Yehovha waita pamunamo wata kuti Mwari kudzwai, mwana arwara peya akutopinda mangwana. At least ndaane mari yekumhanya kwachirema. Ndisatana ari kudya. Haleluya. Mufunge chegumi chinoita kuti hudyi hubve mukati memba, hubve mukati meupenyu, hubve mukati mebhizinesi rangu. Haleluya. So chinhu chinonzi chegumi chakakosha. Apa handina mate munamato yekuti Mwari ndokutendai, because kwasiwa ndine mari. Instead ndotoziva kuti hudyi hwauya, mari yaifanira kuenda kuchegumi kubasa raMwari, but yakutorwa nezvinhu zvisina profit muupenyu hwangu. Haleluya. Ndikanotenga kofini rehama yangu yafa, hazvina profit izvi, but yaenda. Handiti haichauye, but if I give kuna Mwari, tinonzwa zviri kunzi give and it shall be given unto you. Ndoziva kuti zvine profit izvi. Ndikatenga chei zvine profit handakurasa, but ndichapihwawo zvakawanda. Hanzi ndichayera nechiyero. Kana ndikaona kuti zvaakuzara, ndikaona kuti zvaakuzara, so handiti hanzi ndichatsikirira kuti zvinyatsokwana zvakawanda. Haleluya. Munoziva zvinoita vanhu vachinotenga zviya zvechingave chibage, anonyatsokutsindira akapuwa mukana wekuti zvipimire wega. Aiwa, 50 kg inenge 75 kg bodzi anoita madiro. Ndo zvinoita Mwari tikavapa. Hanzi ndichasheka sheka. Haleluya. Chegumi chine protection mazvinzwa, and chine mabenefits. Hatifaniri kudya chegumi. Chinhu 1 kane 10 zvehwinazvo. Umwe obvunza kuti handishande ndodii, but mari yeairtime unopiwa. Handizi ndakambotumirwawo airtime nemukomana wangu. Padhorari wanzitenga airtime bvisa chegumi, uona kuti Mwari havawandidzei. Haleluya. Chiri kudiwa inhau yefaithfulness. Haleluya. Mai makufa vasiyirwa mari, vanzitenga ichingwa nemuriwo. Chegumi chinodiwa, ngavatobvisawo ipapo. Kana vachada kutenga nyama yeteni, vanzitenga yeteni, ivo vakutenga yenaini. Handiti vabvisa dhora rechegumi. Timbo exercise faith yedu. Haleluya. Tikazviexercise izvozvo, you find kuti
Uji unoparara mukati memba. Hallelujah. Urwere unosuduruka. Ndimwari vakatendeka. Nokuti ndimwari. Ha. So if we tithe, we are exercising our faith. Hallelujah. Kuna mwari. Hatisi kutenga ma blessings. Vamwe vanoti pamwe tiri kutenga mwari. Hatisi kutenga mwari. Vatiri kuita zviri maringe nechi neshoko ramwari. Ndoda kuti mumbozviedza. Mumbotaidha one tenth chaiyo chaiyo. Be faithful, handidya pamberi pamwari. Then the remaining, kana ndikasara $100 ndikabvisa $10, ndikasara $90, unozoona kuti that $90 ichakutengera zvinhu zve$350. Woshaya kuti zvabva nekuti inhau yekuti tapa nemoyo unoda. Tapa chebuna. Hallelujah. Mwari vanovandudza. That 90 will be multiplied. Zvausinganzwisisi. Woona shuga iri kunzi $2 pamwe wakuitenga ne75 cents. Ushe kuti zviri kumbofamba sei? Mari dzako dzaakutobhalansa, watobhadhara zvese, uri tosara neexcess. But ndikasabvisa chegumi haitombokwani. Ndopo unoti handikutambira hangu but yakatopera kare. The reason being handisi kubvisa chegumi. Haleluya. Zvati Mwari vatibatsire. So tingozvipractisa chete. Mwari votigonesa. Handitya raiti regeti mhanyi. Nechegumi ndatopedza. Pane ane mubvunzo pane chegumi. Ndambe ndikutaura ndichiti Mwari kuti hashanda handiti. Ende haisingori mari chete inopiwa. Haleluya. Toti mundibatisise ipapo. Tikatarisa kunyangwe nevese vaipa. Zvinonzi vamwe vaitopa kunyangwe nemombe dzavo. Nembudzi dzavo. Pera kwegoro ona kuti ndine mombe ngani. Oti ndine mombe 16. Ndino bvisa 1/10 yacho. Ndine chakati. Makabheji endinawo iwayo mwedzi wapera. Ndoda kupa hangu chegumi changu pamwedzi. Ndoverenga zvendinazvo. Ndomuendesa chino 1. Haleluya. Chechinoziya zvinoita and Mwari vanoziva vanozvidirect. Haleluya. Mwari votiitira zvakanaka. So chegumi haisingori mari but chegumi zvinhu zvese zvawangowana iwewe zvawapiwa nedenga. Handizi Jacob akataura akati pane zvese zvemuchandipa ndichabvisa chegumi. Nini kuti zvese zvetinowana ngatibvisei chegumi chacho. Right, besides tithe tine mamwe maoferings etinobvisa. Handizi tine tinoti free will offering. Ndiverengerewo kuna Leviticus chapter 22 pa 21. Zvese zvetinoita is biblical. Haleluya. Leviticus chapter 22 pavhesi ya21 maoferings aya etinongoti uyai mutipo tayasvika nguva yelove offering. Handizi love offering tapedza service uyai mune mari dzeminadzo. Haitemerwe munhu. Iye haitemerwe munhu. Chegumi chinotemerwa munhu. Haleluya. 110 whether ndambira 1000 unotambira chetinongodai 110 iri kudiwa nedenga. Leviticus chapter 22 yes. 21 free will offering. Levitico Leviticus 22 pavhesi ya21. Kana munhu akauyisa kubva kudanga remombe kana remakwai chipiriso chokuwadzana kuna Jehovha achizadzisa kupika kwake kana kuti sechipo chokungopawo chinofanira kuva chisina kuremara kana chisina gwapa. Haleluya. Mwari vari kudaro. Haleluya. Apa tataurwa nenyaya yefree will offering. Handizi hazvina kumbonzi hunza mari yakati kana chii. Handitya zviri kungonzi hunzai zvemuinazvo. That's free landiti. That's free will offering. Asi paita kacondition panapa. Dambudziko retiri kutai 1. Panzi zvisina gwapa. Tiri kupa mwari chenji. Isingakwanikana mint topa mwari. Yaita gwapa tutanga takakuleta kuti oraiti muriwo masikati sachakati chakati. Ndozopa mwari chenji. Haleluya. That free will offering hairambwe. Mwari vanoigamuchira but vari kuti ndipewo zvinhu zvakanaka. Handiti iye kuti zvekuti misariridzwa iye ndoenda kunongeredza zviye zviri kurambwa nevamwe angave matubhondi ayaya ari kurambwa nevamwe ndoetopa mwari achiwa ndozvisiri kudikanwa neshoko ramwari. Haleluya. That free will offering irimo mushoko ramwari. Ezra chapter 3 verse 5 ndomhanyai pana Ezra pamberi pacha chapter 3 verse 5. Ezra chapter 3 verse 5
giving yedu. 3 prophecy and 5. After that, they presented the regular burnt offerings, the new moon sacrifices, and the sacrifices for all the appointed sacred feasts of the Lord, as well as those brought as free will offerings to the Lord. Ezra chapter 3. Ezra 3, verse 5. Ezra 3, verse 5. Mushure maizozo vakapa chipiriso chinopiswa chenguva dzose nezvibayiro zvapakugara kwomwedzi uye nezvibayiro zvemitambo yose mitsvene yaJehovha yakanga yatarwa pamwe chetewo neizvo zvakauyiswa sezvipo zvokuzvisarudzikira zvokuzvisarudzira kuna Jehovha. Haleluya. Vetiri kuti mafiri ofaring handiti zvegumi zvaunzwa zvakati zvaunzwa hanzi nezvimwe zvemunongozviunzirawo. That free will offering. Haleluya. Irimo mushoko raMwari. Haitemerwe. Mambonzwa munhu achinzi wabvisirei 2 bondi, wabvisirei 1 US, 10 US. Hapana, handiti, but chegumi ndechaMwari. It's between you and your God. Ndo unoziya faithfulness yako. Ina handizive salary yako. Saka zvewabvisa isitongo asiuma kuti ndizvozvo, asi Mwari newe mune muchizivana kuti apa ndabira Mwari. Tikadzoka kuna Malaka ikwekwe ndapasiya hangu pari kunzi muri kundibira, hapana kutombovereme bhozi ndaziva kuti panorwadza titeregi maningi. Haleluya. Tichapaverenga taati mukupedza. Ayo ndo mafree offering handiti. Then toenda pane mamwe anonzi ma special projects. My offerings, my special projects. Taita project here, my chair, at Udao, Roko, Wako. Special project. It's biblical. Hallelujah. Jirimom Shokuramai. Divere Ngere Ezra, chapter 8. Mwendeva, chapter 8. Verse 24. My special project. Kutitine project. Yevuta uchaga. Tende. Yevutitina majetrimu tende. Kisanewe nemkura. It's a special project. Ezra chapter 8, verse 24. Verse 24 to 36. 24 to 36, yeah. 24 to 36. Yakati rebe bichan. Tongo timubati. Kuti nawe ma special project. Yaka mira say. Ezra chapter 8, verse 24. Ipapo ndakatsaura vaFirisita vaitungamira gumi navaviri. Pamwe chete naShebhia, naSherebhia, naShabhia, uye nehama dzavo gumi, uye ndakavayerera zvipiriso zvesirivha negoridhe nemidziyo yakanga yapiwa kuimba yaMwari wedu namambo navapi vake namambo navapi vake vana mazano namakurukoto namakurukota ake uye navaIsraeri vose. Ndakavayerera matarenda mazana matanhatu namakumi mashanu esirivha nemidziyo yesirivha yairema matarenda zana namatarenda zana egoridhe. Mbiya dzegoridhe makumi maviri dzaikosha madhariki chiuru chimwe chete uye nemidziyo muviri yakaisvonaka yendarira yaibwinya inokosha segoridhe. Ndakati kwavari, imi pamwe chete nemidziyo iyi makatsaurirwa Jehovha, sirivha negoridhe ndizvo zvipo zvokupa nokuzvisarudzira kuna Jehovha Mwari wamadzibaba enyu. Muzvirinde zvakanaka kusvikira mazviyera pamberi pavakuru vavaPirisita navaRevhi uye navakuru vemhuri dzavaIsraeri paJerusarema mumakamuri eimba yaJehovha. Ipapo vaPirisita navaRevhi vakagamuchira sirivha negoridhe
nemidziyo mutsvene yakanga yairwa kuti iendeswe kuimba yamwari wedu kuJerusarema. Pazuva regumi namaviri romwedzi wokutanga takabva parwizi rweAhavha tichienda kuJerusarema. Ruoko rwaMwari rwakanga rwuri pamusoro pedu uye akatidzivirira kubva kuvavengi navakanga vakativandira panzira. Haleluya. Enda ikatakata kuti vasasvike. Patozvinoiverenga yese kusvika pa36 handitika panapa tiri kunzwa zvinhu zvaiendeswa muimba yaMwari. Haleluya. Kuita kuti zvifambise basa raMwari. Maspecial projects handiti pane zvinhu zvanga zvaunzwa zvinonzi umwe akaendesa sirivha, umwe akaendesa mamidziyo chaiyo chaiyo kuti midziyo inga inoshanda muimba yaMwari ikanzi ibatei zvakanaka. Haleluya. So kana chinhu chauya kuimba yaMwari, it's a special project handiti ndaunza zvinofanira kubatwawo zvakanaka handiti, because ndezvaMwari. Musharukwa uri kuona akari kumusoro kudenga hazvisiri zvamakufa. Zvamakufa ndozvendoita zvendoda nazvo, but kana zvamuimba yaMwari zvakutoshanda basa raMwari. Endi ndezvani? NdezvaMwari. Tikaenda kuna Nehemiah chapter 7 tinoti tinonzwa Nehemiah chapter 7 verse 70 to 72. Regai ndiverenge nechiyungu panapa chimanidzana nenguva dzedu. Some of the heads of the families contributed to the work. The governor gave the treasury 1,000 drachmas of gold, 50 bowls and 530 garments of priests. Some of the heads of the families gave to the treasury for the work 20,000 drachmas of gold and 2,200 miners of silver. The total given to the rest of the people was 20,000 of gold, 2,000 miners of silver, and 67 garments for priests. The priests, the Levites, the gatekeepers, the singers, and the temple servants, along with certain of the people and the rest of the Israelites, settled in their own towns. Hallelujah. Panapa tiri kunzwa zvinhu zviri kupuhwa muimba yaMwari. Hallelujah. Because paita need maspecial projects ariko. Musazoti hava kuwanza zvekutaura vanenge vachitaura vaya, handiti kana pangoita special projects ngatingopai takasununguka. Panotunzwa zviri kunzi the heads of the families. Pane zvinotouya zvichingonzi ngatimbobvisai semhuri, then vamakufa sababa vemba vanouya vachibvisawo ndirikubvisa chakati, vanwiwe vouya vachindirikubvisa zvakati, vamamhosva ndirikubvisa zvakati, ndakamirira mhuri yangu. Handitika ndozviri kutaurwa panapa. Iwayo tinoati maspecial project zvirimo mushoko raMwari, and zvinoikanwa kuti zvirambe zvichiitwa. Haleluya. Mukupedzisa ndoti whenever we give ngatipei nemwoyo unofara. Haleluya. Tisina kugombedzerwa, because tikaita zvekugombedzerwa hazvina blessing. Handiti zvinenge zvisina blessing zvekuti tinoita zvekupushana tichimbunyikidzana each and every time, zvinenge zvisina blessing. Ndiverengere ku New Testament 2 Corinthians chapter 9. 2 Corinthians chapter 9 pese petinova verse 6 na 7 6 7 2 Corinthians chapter 9 pa verse 6 na verse 7. Rangarirai chinhu ichi, ani naani anodyara zvishoma achakohwawo zvishoma, uye ani naani anodyara zvizhinji achakohwawo zvizhinji. Munhu mumwe nomumwe ngaapi sezvaakafunga mumwoyo make kuti api, kwete kupa achitsutsumwa kana kuti achimanikidzwa, nokuti Mwari anoda munhu anopa nomufaro. Haleluya. Tanzwanana handiti ndichada explanation here. Hanzi Mwari anoda munhu anopa nechi nemufaro, endi munhu ngaape according kune zvaainazvo. Haleluya. Kune zveunowana asi uchipa nechi nemufaro. Haleluya. Endi Mwari havameshe nekuti wapa mari indogona kuti ndapa 1,000 US panapa, then poya umwe munhu anopa 100 US. Mwari obva ati apa 100 US, ndiapa zvakanyanyisa kupfuura apa 1,000. Handi munoziva? Yes. Why? Because ndapa 1,000 but ndasara ne 179,000 muhoma, but apa 100,000 abva asara pamaine 20 bonds muhume make, zvoreva kuti ndiapa nemwoyo unoda. Ari kurwadziwa handiti bo zvaasara nazvo zvishoma dani zvaapa. Pana apa mari yakawanda
But yasara na yaka wandi sisisa. Zimtango ta hii change reka nungo pangunda ima. So mwara hava meji giving. Nukutu wapaya yaka wanda shakadi. But vano meja. Nukutu wasara meji ingani. Hallelujah. Mm. Nukutu ndimaa. Baka tendeka. Hantu kana chipa ngatipe ne mfaro. So paipa nunzi. Tayashuka mkwaye offering. Kana uchipa ipane mfaro. Hallelujah. Yes. Tutasilo ipa imbe praise so mwanditika. Tishinyatu upati kifara. Chizi yotu we are giving. Ndine mfaro cheerfully. Andina kumbunyikizwa. Andina kuta say. Kana ndisina. Paruku imbe praise so mw. Simuka uchimbo uchirumbi za mare. Hallelujah. Marivano ziyoti kufara kwa rukitoku. Mangwana regandi mupeo. Azofara achuya kundipa omari pano. Hallelujah. Vamwanu vote temi offering. Pama ana offering yacho. Wona ano vanye pera kunzukisa tsitsi so. Ndepe kuto celebrate ipapo. Hallelujah. Anjina. But let me celebrate. Bo shirimu moyo mangu imina marito zivani. Mariva kuto ziyoti ndruguda kupa. But anjina parishin. So. Paruku imbwa. Simuka uchimbo. Nemufaro. Nemufaro. Uchimbo na mato. Uchimbo tumari. Mari mangu wana ndini. Wendi change mchipembe. Randi sinyato kumanya. Festi. Festi pambeni. Kutopa. Ndi mariva nushiti. Mara vatarise the outside appearance. Ane bachiri, ane sutiri, ane chakateri. But mara vantarise jirumo. Vanuto ono tumwana wangu na sana. But harikudo kwa hirira kudakundipa. Ndi maru provide. Is Jehovah Jireh da provide. Ngatisa wa doubting. Anzi ndiye zei. Mwone kana nisinga zaruri mawindu. Hallelujah. So tuwa kutanga na kizombo yeza mara. Ndiye tiwa yeze. Kananda imbopa change. Ndimboreka kupa change. Kona kutimareva nundra mjaku shinora mba shakadare. Kana nisa nambo taitha. Ngandi taithe. Kona kutindino wariru kwa herengu endo bata pay. Ndino firu kwa herengu endo bata pay. Ndino wana namo herengu endo bata pay. Ngatua ya zema. Anzi ndino sarura mawinde kudenga. Pese panungo nzi giving. Ngati manyei. Kunopa hallelujah. Kana ndisina. Ngandi pe moyo wangu. Marivano uona. Kana pastora uti ngati pe imani. Ika ngonzi temi giving. Ngati nzwe kufara ndizi. Because ndo mune jese. Weza ndinayo andina. Ngati to celebrate. Save GIM family. Wherever kone nge uri. Nyangwe kuru kumaraini. Kuru kupi kwa waenda. Uchechi kume kwa waenda. Jikanzi ya shika nguwa ya kupa. Celebrate. Weza ndinazo andina. Let me celebrate. Panosha ya kutinde hivi utambika. Panguwa ya kupa yacho. Kana ndika saenda kumbeni. Batumarewano zeo nda topa. Gozi nda fara. Nda celebrator. Andina. Batumarewano njera moyo wangu wakatuona uti. Mana wangu harikuda shivita se. Je kupa. But nasa ana. Let me give him oro. He. Marewano tipa. Sino zubitra sakana. Shungu neva varondeze kutibise uji mkatime zimbazedu. Hallelujah. Kutibise uwele mkatime zimbazedu. Kutibise jese jinoneta mkatime zimbazedu. Atina because atipi. Atina because atikumbiri. Ndozi nota uramari. Anza amuna. Why? Because amusku kumbiri. Amuna why? Because amusku upa. Bible that given it shall be given unto you. Muna agato ukumbira mabeji kumba mupe. Uzo ono tiwe zono wana shaka wanda zinondani. Kane muna wewe kumba uko ndanyato odongora mune pa window. Kanzi mamando kumbira ohu. Yae pa duze. Wabudaga. Kanzi ndo kumbira wanka na two bond. Kana maveji, anga wana green, kairi mkate. Kana so tarisandi kati, ndura wana wakimaya wa shadi yao. Kana ndote damari, kutinda zona wakitema maveji, hallelujah. Given it shall be given unto you. Habana mbo vunza mpunzo. Ashina condition, kana chi, vandangona wakitema maveji. Vachipa muna anga kumbira. Mwarevano kutumira ume munu. Kuda kukutesa, kuti wakanyira papi. Hallelujah. Amen. Pane wangu anugo na kuya chikumbirwa marepas. Iwe unayo. Wote haandina, andina, andina, andina. Njumari. Mupo wano tumara wakupe. Vano kupa. FJFM family. Toti zite kupa chiefu. Landitika. Chine mfaro. Tisina kukombe zerwa. Papi ne papi. Pane zipi ne zipi. Weza orukumba. Munango kukumbiro kana maveji. Kana sauti kana chi. Ipa une mfaro sina condition. Ndaramba anotumo zondizorera wa aleluya. Rupa yangu sauti kapi ikai. Ndika utimundipe kapi ya kazara. Seku pakwe ndaita. Toti zizirezo zanditi. Muno chichichetika mupenyu. Ipa jisina condition.
munakati ndaperwa neupfu ndakuda kuto hanzi kunonzi kupambira meno whatever izvozvo mazviziya namai inini chingopai musataura kuti alright mati muda henyu kapu but ndaupai besend rakazara kakuta kuti mozongodzosawo rakaita sei rakazara handoziya language dzemadzimai tinenge tichiona chinzwa handi ndongochingoupai rakazara kuti muzondipa rakazara ngatipei zvisina condition toona kuti mwari vanoita sei you find kuti upfumba mako hauperi because you are a giver haleluya ini ndakapa slogan kubasa kwangu ndikati I am not a borrower but I am a giver handidi kukwereta but ndinoda kupa why because mukupa mune breakthrough yakanyanya and ndinopiwawo hazvirevo kuti handikwereta but shungu nevavariro ndezvekuti handidi kuita sei kuva ebhorowa kuti ndingozikanwa ndikauya zvonzi vauya vaye vekukumbira vaye vauya vaye vekukumbira vaye vauya vaye vekukumbira vaye vatoda kuti vanhu vauye vachitikumbira handiti ezi vana veedgam family izvi zvinogoneka chete kana tichinge tatambanudza maoko edu tapa wedha kuimba yamwari kumaraini wherever give and it shall be given unto you tisvike panguva yatosimuka toti mwari vatibatsire vatiitire zvakanaka that area tizive kuti tikapa tichapiwawo whatever chouchapa love is not love until you give it away haleluya rudo chairwo chairwo hapana pendofamba ndichiti ndine rudo until ndarupa someone haleluya ndokuti zvinzi rudo rwuri ipapo love is not love until you give it away so hatidi vanhu vanongofamba vachiti hainini ndinopa ndinopa iwe usati wambopa haleluya mwari wenyasha mwari werugare vatiitire zvakanaka toda kuti tisvike panguva yatonamata tingoti mwari ndanzwa kudzidzisa kwenyu indadzidza ndabatsire haleluya hamba pari kuverengwa shoko ramwari mwari vatoministawo muupenyu hwangu imwe area yeupenyu hwangu yendanga ndisingatoziva kuti hoo ndikapa ndinotowanawo and ndinopiwa nechimwe chiyero chakatonyatsokushekwa shekwa zvichitsindirwa tsindirwa now that I know mwari ndikwanisisei kuti ndiexercise that haleluya ndiroti special promise yenyu yemakataura mukati give and it shall be given unto you zvizadzikiswe muupenyu hwangu haleluya hatifaniri kushaya mudzimba dzedu tifanira kugara tine zvinhu zvese chiita zvatinoda panguva yatinoda haleluya so toda kutinamati uchingotaura zvounoda kutaura pamusoro pegiving kana ndakambopa ndisina kufara toda kuti mwari vatidzidzise kupa tine mufaro haleluya zvimwe zvinhu hatisi kupiwa muupenyu hwedu because tiri kupa tine kunyunyuta tinamati chishamiso chegogoda tsitsi dzake chinodionesaru doru